Ungaita upenyu hupi baba wekubatirira paArsenal waitazobata patimu yakakwana ari kumba kwenyu ine mukadzi wako ine mwana wako mukomana ine mwana wako musikana hauna nguva naye unobatira pane Arsenal. Ende unoziya neinjari yakabatwa asala kuti neinjari iri apa but injari iri pamukadzi wako hauiziwe. How stupid a father is. Unotoziva kuti izvozvi kune Tote neLiverpool na8 kubva na11 kune Arsenal neMan U kubva kuma12 ende haudi kwende kumba kwako. Izwa baba kune bhora rinofana kutambwa kumba kwako. Unotamba bhora rekumba kwako. Usaregera bhora rekumba kwako richizi maoko over every day. Kune timu ziri kutoda kutamba hedu newe